Yo, wagwan people, wagwan Zimbabwe, wagwan everyone. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa pandinongova ma latest pandinongova dzinenge dzichipisa. Ndobva ndadzoka muri ndobva ndakupakurai. Saka ndichinge first time yako kusvika panapa muzuva ranhasi. Please don't forget to subscribe Zimu Reality TV. Kana kumbochekawo mamwe videos andakakanda kudhara, maybe mamwe achagona kubatsira zvimwe zvacho information ndangeka kujamba. Saka garaita sei wacheka. Right, idzo number dziri pa screen dzo number dzangu dzandinobatika kureva kuti iwewe kana uchiri ne business rako kana any more tactic wada kuti ite unongondibata pa number idzodzo ndobatika 24/7. Kana uchingoda kumarketera music yako ita marketera business rako kana ine anything choda kuti tizivise vanhu vanofuna Zimu Reality TV unondibata ipapapo. Right, nyangwe kamera so ndenyaya zvekupisa mazivano zvekupisa manje zvikuva zvakasvika zvichipisa nezuro. Tine mamwe videos andakakanda nezuro Zimbabwean Life Matters yakatangwa nemacelebrities ekusouth Africa edu macelebrity emuzimbabwe asina chaanombotauya achitanga asiri kuzviona akapoza zvavo vane wakapoza wakobara but still ene zvitakufara because tine mamwe macelebrities akuti achita se achipushawo movement akuti achita se achitaurawo. Saka right dakukwatidzai mamwe macelebrities ma-international nemalocal mamwe asenga kutaurawo nyaya iyi ndo nyaya ndinayo panapa. Right, dakutanga nekedike paanzi into the bedlands kanzi chipo changu chipo changu ikati chipo changu right, uyu ndiye chipo changu apostle post yake iyo yanga ichiratidza kuti Zimbabwean Life Matters. Right, ndiye kutanga wechituu wadakukwatidzai boys dakukwatidzai Trevor Noah. I think Trevor Noah tinomuziva mukomana apostawo post yake asi ndipedze nguva yakawanda kuti gaga scooper. Right, wechithree ndi Shasha azosvika pakuposta wakati no Zimbabwean Lives Matter. Saka ndo zvinhu zvati ndichitarisira kuti macelebrities edu mutimirirewo kuti kungoti tisu tokusapota boys matebamba waonere vanhu ava vachida kusapota vachiti listen to my music komana maZimbabweans amusapote maartisti yenyu moda kusapota vanhu vekunze ka tosapota vanhu vekunze just because ndo vanhu vanomira nesu pane dzimwe nyayawo dziri kurushawo dzinotibatsira. Saka zvinja zvoshamisa kuti tosapota vekunze. Anyway, tina Amara namunzwa kuti Amara ita se apostawo Amara wakati hapana maiza skill yacho. Right, pane wapost manje azondinakidza manje ndiyakiki adzi maprofits ese hapana kana wanambokosora zvinova zvinhu zvekuti vanatwabambu taifunga kuti maybe vachaita se vacharangova vachataura wakasizi vari vanotaurisa but ndofunga atoda kuti isusu tirambe tichingotambudzika iye rega nemari chete twabam havana nacho vambotaura asi havana natombokosora. Anyway, ini hantaura hangu zvemamwe maprofits because zvinonzi touch but not the anointing one. Saka hai wanyaya dzamaprofit kusiyana nazo. Oh man, kuti kuone mufana uyu mufana wecomedy mamwe macelebri emuZimbabwe so musadaro boys. Aiwa, tine Morgan Heritage futi yanzwawo message yakaposta post iyi. Saka hazvi zvinotofadza zvotisimbisa. Ino zvanga ndinazvo muzuva ranhasi zvandakukwatidzai. Thanks for watching, thanks for subscribing, thanks for supporting Zimu Reality TV. Rambe muchingokonekitana neni panapa ndichikuratidza zvinyowa ndichikuratidza zvinenge zvichiitika zvinenge zvaitika muri offline zvinenge zvaitika kune dzimwe nzvimbo dzamunenge musina kuona. Saka apana ndaenda ini.